Echo kwa demori ya Zimbabwe. Ndinoitwa Washington Marimira muri ya Zimbabwe kana kuti Bhozhongora. Correspondent was at BC National FM. Muri ya Zimbabwe ndiri pano ndina amai vandinawo panapa. Mai vandinawo panapa vati kure ndinovimba munenge makabatarisa murungu kuti mukuvaona. Muri ya Zimbabwe chatiri kuchema nokutsvaga panapa rubatsiro. Semunhu ane makore achitambura nokunetseka neurwere huri pavari. Ndisingati ndapinda mukuwe kuti ndingataure zvakawanda regai ndingokwanisa kuti makadii zvenyu mama vangu taure sei kuti vanokwanisa kukunzwai inene makadii zvenyu mama makadii zvenyu meZimbabwe mama ka ndimi makwanisa kuuya panefenyuro paZBC muchiti ndiri kutsvaga rubatsiro ndane makore ndichitambudzika asi ndiri kushaya chinoita sei chinondibatsira mama chii chiri kukutambudzai mama chii chiri kunetsa Inini ndane makore murume akafa 99 kufa kwakaita 99 kwakutotanga ipapa kundiita mukadzi neni kundiita mukadzi kana masikati kana ndikatakurwa nevanhu kudhande yekumusangano pamusangano ipapo chaipo pakarepo ndinosvikaitwa mukadzi ndomukangwa ndichiti ndizvozvo kana kunganga chako ndosvikaitwa mukadzi ipapo saka ndatambura mhiri yezimango nokurama chitwa mukadzi zvinezvi ndezvoso vakaya vakasiya chinhu vachida kuita bonde neni usiku vakasiya chinhu chavo munyama mangu ndobva ndakoti mangwana ndatangisa ndakupanguva yevanhukadzi ndakubhiridha saka nanhasi so ndiri kutambudzika ndiri kubhiridha hazvisi kupera kana ndikaenda kune vanhu vanotorora pakenza hakuna kana kuchipatara hakuna chiri kubuda ndatambura zvenyu mhiri yezimbabwe handinakakwanisa kuiona mari ingeitorwa nevanhu mama nemurume uyu makaita vana vangani mati nemurume uyu makaita vana vangani takaita vana vapfumbamwe vana vese vapenyu vari kurarama aiwa vakafa 4 ndine 5 mune 5 vakafa 4 ndine 5 hama dzemurume wenyu makakwanisa here kudziudza dambudziko renyu funge ndanga ndichipamwe zvinopera ka asi ndakazomwana akazoenda kwaanogara ndokubva ndaita sei ndiba ava pafoni baba wacho ndibva ndakutotaura nawo ndikati baba mudiki ndodambudziko randinaro aitonditi kwose musina kutaura pese ndaita handaiti pamwe zvinopera saka nanhasi saka mukomana yakati dai ndakandaonawo chimari nokuti anotogara kumozambique dhuze nokumvura ndege ndau yavo ndaedza kuti ndiite chivanhu chandinogona kuti ndiite zvakaita shaya mari saka imimi pakafa murume wenyu mama dambudziko iri rakazotanga kuitika murume uyu ane manguva yakaita sei ashaika kungorara one day chete kavanhu vachiparara kungorara musi umwe chete chete mangwana acho wakadaiwo tasara tatega isimanje ndopatakatanga tose vanhu vese kuchema pane ari kungovarota ari kuya pane ari kungovarota vauya vanhu vamwe vaparara ndopa vakabva kutotanga ipapo nebonde nemasikati nemasikati imimi pamaimuona masikati imimi ndimaimuona megere ndiringe ndakarara ndikangotibatwa nehope ndirozvoona hazvina basa kuti masikati mukangobatwa nehope chete kungobatwa nehope chete saka zvekuitwa mudzimai izvi mama tingati kuroti handiti asi pamunozopepuka munozoona kuti hadzangadziri hope kana kuti munotozoona chiri chokwadi kuti murume uyu angachitoita bonde neni ndinotozoona kuti ichokwadi nokuti ndinobva ndatonyatsoona kuti mbeu yabudai ndasunura orati saka hama dzemurume wenyu pamakazodziudza pari dzakati chii uyu mukomana wachinaro kuko kumvura kumozambique akatsanangura kuti dai maona mari manditakura ndauya ikoko ndozvosvikotangisa kundishande nemukoma ndoona kuti chii chiri kuitika panhama yegoro saka mukuru kuti mari ndiyo amari kushaya kushedza mukomana mari yekunotora mukomana uyu kwaari kumozambique ko vana venyu mimi vari kuti chii nechigwe chiri kuitika pamuri ichi pakutanga pacho ndavataura vese ndakababa vachangofa nechivaudza vese nechiti vana vangu munokuziva kuti baba wenyu ndozvauri kundiita ndichitochema so vamwe vachitouya kuda kuti vandibatsire vachitozviona kuti ndodambudziko riri panapa zvino mazuva ana so vakubatsirawo kana kuti nemari yekuti yesipo kana chikafu chii kana kuchipatara chaiyo chaipo zvinotonesa orati mama ndine mashoko andingada kubvunza ndiri panapa nokuti nyaya dzakafanana nedzidzi tasangana nadzo kukawandisa nyika munomu pane vamwe vekuti kana varume vakafa mumwe murufu anogona kuti murume anogona kuti iye akafa mutezi wake unoramba kufa imimi nemurume wenyu ukama wenyu pakafa murume wenyu murume akafa muchiwirirana here dzimuri dzenguva nhasi pataisa nyaya iyi paredio vamwe vamboti dzimuri dzenguva amai ava nemurume wavo vanenge vaishungurudzana murume akafa nechigumbu
vanoti isu kusekwanda. Imimi nemurume wenyu, pakafa murume wenyu. Maiwirirana makakwanisa kuonekana zvakanaka here nemurume wenyu achisiyanyika. Inini taiwirirana. But pane chimwe chivanhu chiye chinonzi chinofanira kuti chiitwe kana murume wafa ina ndaizviziva kuti panoitwa sei. Chivanhu chinoitwa ndechekuti chei chamaizi. Vamwe ndakatozunzwa chiti kana murume achingaita sei afa unotona kutora hembe yako yemukati yoiswa kune murume woenda naye kuti uonekedzane naye. Saka imi mamuna kuita izvozvo. Saka sokufunga kwenyu imi muri kufungira kuti ndezvimwe zvezvimwe zviri kukonzeresa. Ndongofunga but vakanga vachishereka. Alright, mama. Imimi pachenyu. Pane mumwe munhu here wehukama womurume wenyu kana kuti kuhadzenyu kana kuti kuvazukuru kana mumwe munhu zvake asiri hama wamuri kumbonzwawo achitaura kuti izvo. Ah, ndarota murume wenyu. Kuti ndarotei? Muru ari kuti anombotaura nyaya kuti arota murume wenyu. Aripo here wamakambonzwawo kana kuti ndimi mega muri kungotaura nyaya. Ah. Andido kumbonyepa kuti vana vanongotoka ndarota baba vanongochingotongorotozvo pasina anotaura zvakaipa izvi zvandiri kuwana izvi zvinongo zvangu ndega. Zvanguri kuwana izvi zvinongo zvenyu. Kureva kuti murume uyu ari kungouya kumudzimai wake chete. Kuvana uko idambudziko rechimanje rokupa jambwa rokushanda ndotoone mumwe mwana baba akafane cancer ndidi ndotoone mumwe mwana musikana akafane cancer nemwana wake wakabereka wakafane cancer. Alright. Sanga inini ndochachirwere futi zvakati chakuya kwakudzidzi cancer but kuti uone kuti cancer chinongori chivandu ndenge ri cancer mumukubvira 2021 ndisina ndenge ndakatofa. Saka ndikona kuti chivanhu chandikushandiswa nacho pari kushandisika. Ndanzwa muchitaura nyaya mama yekuti murume paakauya pamuri imimi akaita bonde nemi muchibva mazoona kuti murume uyu nengu yake yakavanzika yasara mamuri. Makazviona sei anga akashama here? Anongouya chete sopakana achiuya da kuti bonde nenani asina kufeka. Akangosvika kuti ndoda kupemba mazese panouya ka handikumbire kunoita bonde ndozongona apedza achingobva pandiri. Asi zuva iroro ka vakanyatsa kuti ndoda kuita bonde ini ndibva ndati semunhu ndakamuka da kuita bonde ndobva angoti isei ndobva asumuka. Aji basi yachi nengo yake munyama. Apo makatomuka. Kuhope ikoko. Akabva abva angoti oka indagadza kuti tiite bonde. Iye akabva adaitsa kuti zvaita zviye zvika ndichimuona kuhope ikoko. Ndebva angoti simuke. Haana kana chaka ndebva. Akangoshandisa mutezo wake ndobva atosumuka. Ndobva asumuka ndobva ndashunura. Ndoma sunura. Ndoma matona akutoenda iye asiya mutezo. Atoenda kutongosumuka chete so achibva pandira achisiya mutezo runyama mama. Mutezo yamunotozoziva kuti wakabva sei? Aiwa. Mune umwe urwere wamakazorwara here kubva ipapo zvienda mberi? Urwere wacho handiri kurwara ipapo apa ndiwo wacho ndakabva ndaona ndakuita sei ndakubhirida. Asi ndakandatone 16 years ndakasiya nyaya dzokuita sei. Nyaya dzoropa idzi. Ndopa ndakabva ndaona ndakubhirida. Ndikabhirida ndibuda mvura, bhirida ikabuda ningiro parikabuda rikamira nokuda mvura. Mvura yaisida kupera ende chibereko chechinondirwadza zvisingatomboita futi. Nai mama, kubva pamakasiyana nemurume wenyu imimi, dzimweri dzenguva tinogona kupomera kuti mufi ndiye ari kuuya achiita izvi. Kubva zvamasiyana nemurume wenyu imimi, muri munhu ka? Handiti kakubva nguva yamakasiyiwa kana munhu afa hamurambidzwi kuita shamwari. Amuna shamwari yamakamboita here mukatamba nayo kuti dzimwe dzenguva shamwari ndiyo yakaya nechirwere chakazokonzera kuti muitei? Aiwa kana nokuti pazvakaitika pacho kamwanangu kana ndakatiri kuchema kwekuti kana kuti ukanzi chifeve chakaita sei haungaite izvozvo. Chiri pakuchema chaiko tichiri pakuchema tichitotambudzika. Asi ndopa zvakaita ndotanangura kuti takarara zuva rimwe chete iroro vanhu vakarara vachichema vese vana nevanhu vese vachiti baba vavo vasundwa munomumba. Musi wacho wechipiri wacho ndakarota ari madendera achipinda mumba zvimwe unoziva zvimadendera zvinochema zvozvosvikachema so zvinogona kuti kunoitika rufu zvo zviyezvi zvakaya zviye zvitatu ndobva ndambozvitidzingei zuva rechitu ndobva zvava zvakapinda mumba ndakatadza kuchidzinga mumba menyu kuri kuhope manje andiitika ndobva ndakazoti mangwana manje ndoona baba vauya vakapfeka mbatya tema vachibvoku vachimhanya kuchipeperuka facho inini kuda kuti ndiedze kuvatiza ndakatadza ndichipinda mumba iwo ndobva wapinda mumba mandiri mangwana acho manje ndobva ndatoona kuti inge pakuitika zvimwe zvinhu.
Icho kwadi muri ya Zimbabwe ndinotiwa Washington marimira ndinovimba muri ya Zimbabwe vanofamba nesikuburikidza mukati menhefenyuro ye ZBC National FM ndange ndine nyaya iyi pazuva ranhasi ndiri mukati mekuitaura panhefenyuro kuti tina amai vari panapa vauya vari mukati nekuchema vane makore akawanda vakasiyana nemurume nekuda kwenzira kutsaudzana nokuda kwerufu kuti murume akashaika murume akafa ari pasi kana kuti movu asi apinda movu kudaro muri ya Zimbabwe hona izvi zvirikuitika dambudziko riri pana amai amai ava vakarota murume achiuya achivaita mudzimai kudaro Murume kusvika asiya zvombo zvake kana kuti kusiya sikarudzi dzake kana kuti nhengo dzakavanzika dzikasara mavari kusiya kwavakaita imomo amai ava vari kusara vari kungobleed vanobuda mvura vachibleed ropa ende hazvipiri pavari vari kuchema chiti makore awandisa handina zororo wonaizera randavi dzimuri dzingwa kana murume washanshamudi but siku nesikati angave masikati ndikangoti hope kungoitsinzine chiti maziso murume akuti vapandire ende hadzisi hope chitori chokwadi nokuti kana murume weye abva ndinotosara nechiro kuti bathroom kunogeza mvura kuti tota sipo netauro kuti uenda kunogeza zvinobva pamurume zvosara pandire ndobatsirika sei tiri panhefenyuro tiri paradio Tashevedzera ndina mukoma KB kanyamba bonzo pa ZBC nefenyuro nechimuti National FM tikati izvo vari pano pa nefenyuro vanoda kubatsira mai ava munogona kuya kuzovatora pano icho kwadi muri ya Zimbabwe vauya vakatorwa vane vari kuvatora vane vari kuenda nawo tichazondoro zvamira sei asi hatizi kuramba matima nawo senyika ino muri ya Zimbabwe nokuti nzira vaviri kubatsira nakubata kona kubata kona chino chikasumuka chinobva chaita kapepa chobva chaenda mudega kuti chirwere ichi chibatiranwe chinge chichipera tiri kukumbira vanoita zvechivanhu tiri kukumbira vechezviprofita vanoita zvekukereke nevanorota nevamwe vasingaiti mateze kana kukandidza kana kuita mashope shope asi vanoziva kuchera midzi inogona kubatsira munhu ndozvatiri kuda pana amai ava ndakwanisa kugara pasi kwena amai ava handina kutaura navo bedzi sezvo amai vakafa vandiudza kuti vane vana vanokwana kuita vashanu vari kurarama ndafonera dangwe rinove ambaba kana kuti ave baba kana kuti mwanakomana wavo kuti amai vauya kuno vari kuda kubatsirwa tine nzira dzakawanda dzatinoshandisa kuti vanhu vakawanda venyika ino yeZimbabwe vazive kuti kune munhu ari kutambura kuda kubatsirwa vakati tendera itai zvinoita kuti amai varapwe itai zvinoita kuti amai vapore nokuti amai dambudziko ravo rava nechi rane nguva amai vari kutaura mavanzwa muri yeZimbabwe kuti vakataura nehama dzemurume dzikatiwo huyai kana kuti kunditsvagira mari kuuya zvino amai vachona mari yekuti varapo havana vangazowanawo sei mari yekunotakurisa mumwe munhu ivo vasina mari yekurapa zvinonzwisa tsitsi munhu yeZimbabwe zvinorwadza nekune vana vana chaive kutaura kunonzo ndikugara pamba ndiri ndega napa ndorwara ndonochera mbona nechigubhu vana kutione kuti vanokwanisa kundibatsira kuti vachandibatsira nechokuti utoona kuti vana ava zvavo kutaka kuti baba vacho vatopfekwa kwavari futi kana mabasa chaiya havasi kuwana vakurorwa kurora havasi kuwana kana vakarima hapana chavanoita ndamboonza muchitaura nyaya mama yekuti baba vanenge vabata vane kumwe kubata bata kwavaimboita here kwamunoziva inini ende baba vaishanda basa rei uyezve vachishanda kupi vanga vari foromani Chandainyatsoona inini papras pategara ndaiona kuti nyadzo kuenda chaizvo kunotsvaga mishonga ndivechirudzi vanga vachiita izvozvo baba vaita hama dzawadzikauyaka vanenda kumakuva vakaenda kumakuva vanenda nechisando chesha hama chihombe checha vosvika kumakuva ndinoona vachuya vakatsvuka uropa madzimeso ndobvunza munimina kuti ko chikwa chiri kuitika anzi amai guru tiri kuenda kumakuva mishongo yechi yemangoromera Saka zvaito ndisiririsa vana vadiki ndivaigona kutaura vakomana asi iye murume wangu haaitaura asi ndaizviziva kutoti baba ava vanoshereketa nekuti vakanga vari vezvigure futi Alright. Vakanga vari vezvigure futi baba vangu vari vezvigure saka pamushonga ebasa iyoyi ndikuona kunge ndochakakanganisa kuda kuti baba vafa vachifa vachimuka Heish. Muri yeZimbabwe ndofunga buri kuzvinzwira vanenge vachida kuzvibata mama munokwanisa here kugona nhamba dzenyu dzefoni munodzigona here ndikwanisa kudzitaura handitika pane pamuri kudziona here padziri mama ndigokwanisa kubatsirana nemi vanoda kubatsirana nemi kuti vakwanisa kuziva handitika muri yeZimbabwe mai ava chandisingakwanisi kuita ndechekuti zve ndingakwanisa kukuudzai kuti mai vanobva kupi asi mukataurira pafoni mese nekuti vamwe vanotora nhamo namatambudziko kuve chiseko pamusuri penyika ino kuti vari kuitwa zvakadai so but hama dzangu regedzanai vamushoko rivakuru rinoti seka urema waita sei wafa saka isiko zvinototi vanoda kutaura namai ava munotaura nawo nhamba dzenyu ndidzo dziri pamusuro kedzi mamandiriki nhamba dzamai ava vanoda kuvafonera muchitaura navo kuti munzwe kuti vapapi vakunzwa sei dzinoti izvo 0716 134
0716 134 689. Ndizo namba dzamunogona kuvafonera nokuti tiri kuti kunyangwe vaenda kune vamwe vanhu hatizi kumira kuda kurwa necheke pachiri pana mai ava. Tinoda kuti mai vasunungurwe, tinoda kuti mai vaponeswe, tinoda kuti mai vararamiswe zviguva zvakanaka pavari. Saka mashoko amunogona kusiya kuvanhu mama kuti hongu izvi zvimune pamuauya pamuruda kurapwa, asi kuvanhu chii chamuri kukumbira kuvanhu panyaya yeurwere hwamai navo? Ndiri kukumbira mhuri yeZimbabwe kuti ndatambudzika 99 kusvika manje 24 years, takupinda 25 ndichitambudzwa nemurume, ndichitambudzika maziso chai chaiwa handichaona, nzeve chaidzo chaidzo idzi hadzisi kunzwa, ndikutonzi ndine tsanga, zvese zvinodikana kupi kurapiwa zvese. Ndatambudzika mhuri yeZimbabwe, please ndibatsirewo vanhu vaMwari. Saka mbuya, mbuya pamba muri kugara nani? Pandinogara naye kwamba ndine mukomana aripo, godwe rangu aripo ipapa, ane 33 years kana kuroora apa. Munotogara nemukomana ane 33 years? 33 years. Asati aroora? Asati aroora. Ano tinoti ini kisheni manguka aneo biko pote yake. Kuna zvaona zvakamuremera, anobiko chi pote yake imo mukicheni mangoenda mumba make oita sewerara. Ndakanichigara nemwana womwana baba wake akafa, nditika mwana wemanje ndosunzwa baba mudiko wache naachiti afanirwa fone naidi mastanzi mwana yakuti achifamba chisingaiti apa 14 years. Zvino akabva mutora manje mwana uye akati zviri nani ndega ndimbomuisa kupi ambodzidza kuna amainini vake uko, ini ndasara ndiri ndega manje kuchera mvura. Zvinondi kumukomana uye u 33 years achere mvura, anosherawo make. Ndinondiremera mwana wangu kuti ndichitaurawo mwana wechikomana kuti ndiitire zvakati, ndiitire zvakati. Saka anongobika make? Anongobika mukishini. Chikafu chachona chii munotengerwa nani chikafu chamunodya? Itongodyiwa sadza iroriro, sadza tikawana sadza gorondo kana ndakaita mabhege de 4 ndikona nichidona nichidona kuti mamwa chikomana. Kuvana venyu kwavari kwavasikuya vachikuona ndizvo? Ah, mwana wangu uyu mukomana matora nari padhuze dhuze nepamusha nepaai. Orait mama, tinozviziva zvakawanda zvinogona kuitika, nditika asi tinoziva kuti dzimwiri dzenguvawo vanenge vari mukati mekushaya, vanenge vari mukati mekutsvaga, asi sokuziva kuti vari kuzviziva kuti mama vari kurwara apo neapo vachazama kuita sei kuzama kuda. Sezvo mauyawo kunyika yeZimbabwe nevanhu vakawanda, tinoziva kuti Zimbabwe nepasi rese aiwa vachagona kukubatsira muguva zvakanaka. Murikodi muchokwadi muri yeZimbabwe, regandingotizwa tange tiripo panguva tiripo paBhozhongora latest live muri yeZimbabwe, nditika funga nyaya iyi ndamboitaura tiri panational ZBC national FM tiri mukati mekutaura. Ndo amai vanenge tichitaura nezvavo, ndo amai vamadzwa mushaura nezvavo vari kuti haiwa vari kuchema kuti izvo dai ndakwanisa kuona anondibatsira makore awandisa 24 years ndichirara nemurume wangu asi ari murume akafa kusvika asiya mutezi wake pandiri. Nanhasi ndinongobhleda mvura neropa zvinobuda mandiri kunyangwe ava masikati kunyangwe usiku ndikangoti hope badzi anotouya pandiri. Izvezvi munorevera kuti kuya kusiya kwamuri kuita panzvimbo yekunamatawo muri kuita panapa usiku wapera uyo akatouya usiku wapera here? Iye nhasi chai chai nhasi chai kana ndika akasauya kuti auye kuti andiite mukadzi anotouya achingoita zvokundishungurudza. Nezuro chai akabva ataura kuti iwe ndikuda bonde newe mazuva aita sei awanda. Ino anataundu unezoti wakandipa chirwere here chakaipa zvikanzi ndichakurapa ndiye baba ivavo ndichakurapa indekati hakuna zvakadaro. Orait nai mama hai ya imimi chokwadi pakafa murume wenyu maiwirirana taiwonana kusvika kuti munhu afe tibereke vana 9. Aiwa mazuva ekufa kwemurume wenyu hapana imwe nyaya yamunoti yange isina kutongwa yamunoti akafa nebundu rake pamoyo apa? Aiwa hapana. Hapana ndiri hai chokwadi muri yeZimbabwe muri kuzvinzwira tazama kutaura nemateveri ose asi chatingoshuwa ndechekutizvo kunyangwe munhu akatadza kunyangwe munhu akakanganisa ndokusaka kune makereke ndokusaka kune vakuru. Munhu anopupura munhu achisunungurwa, munhu anopupura munhu achiregererwa. Aiwa kuna Mwari hakuna kunyangwe chakasviba sei chinodzi achisandurwe kana Bhaibheri shoko raMwari rinotizvo kunyangwe zvakatsuka seropa zvichacheniswa semakusheshi emakwai. Aiwa mai vakuchiuyaka kwamuri Zimbabwe kuda kuti ndikumbirewo kuti ndoita sei kune vakapiwa zvipo kune vane zvipo zvekuropafadzwa zvipo zvekuporesa vagoporeswa. Ndinotenda kwamuri muri yeZimbabwe. Aiwa ndinoti kwaWashington marimira kana kuti Bhozhongora baba isabio nesita raJesu ndinotizvo Mwari vachapindira, Mwari vachaita nyasha. Ndinokudai mese chikonzero ndinoziva kuti mune rudo mune tsitsi makanaka makakosha po rikiti bvoo.